Ni idol chikungesha. Ni idol chikungesha. Pane zvese zvanichataura. Pane zvese zvanichataura. Ndinopupura kwamurishe. Kupupura kwamurishe. Kuti ndichange ndichitaura zvechokwadi. Kuti ndichange ndichitaura zvechokwadi. Mr. Remittance. Mimi simudzero ruko rwenyu. Munonzani baba? Mordecai Chikengesha. Mordecai Chikengesha. Inini Mordecai Chikengesha. Inini Mordecai Chikengesha. Pane zvese zvanichataura. Pane zvese zvanichataura. Ndinopupura kwamuri. Ndinopupura kwamuri. Kuti ndichange ndichitaura zvechokwadi. Ndichange ndichitaura zvechokwadi. Tinotenda. Saka ndiri kuona apa muri chikengesha Mrs. Chikengesha. Muri mburi muchete nayo. Okay. Aha. Okay, chanzo. Saka matani mazvezita aiko chikengesha. Ndimakonze nyakudaro nei. Aha. Saka taurei yenyu. Pane mawitness auya ere. Uzafana kunge achinzwa nyere. Tozvakaedza. Mawitness. Ndauya sababa. Mbisabo. Sasabo. Ndiama. Wakamanga. Ayo sabuti sina kuwa daidza. Asi kana vachida kumira sewitness. Sabuma. Moya makamira sewitness ere kana mawe makamira semusha. Ndauya ndakamira semusha plus witness zvakaitira zvakaitira 1. Because mwana wamira zvinosvika zvitino 1. Maya makamira chi ndakamirira kusabu. Saka tuendele mberi. Taure yenye taure mukagara. Pamusoro ichakambiri ichi makurukota ari muno. Inini sister rangu ataura idol chikengesha. Ndakaunzawo nyaya kudare mushure mekunge aitika zvinhu zvakati wandei musha medu. Andakamhangarira nemuningina naamai vari mudzimai wababa wangu wechipiri. Kushaika kwakaita baba anga vaine misha yavo miviri. Pamusha patakakurira isu amai vangu nepasaidi pemusha wedu panogara mai vari kuhava penyu nevakomana. Saka mukurarama kwedu takaona kuti hatisi kuwirirana mune zvizhinji. Takamboenda kumababa vafa, takaenda kwamaster kwaiguriwa zvinhu zvakashandwa nababa. Pabata nekusawirirana kwedu ikoko kwakasvika pakusponza kwakakonzeresa kuti isusu tichiti baba vedu vangu vaine dzimba mbiri dzekugrandview kwaigara isusu tichigara kwaRempark kwatakakurira. Saka mukusawirirana kwedu ikoko master akagranta surviving spouse kana amai imba yavo yekugrandview. Taikumbira idzi dzedzimba. Isusu tiri kungoda kuti nhasi nyaya yenyu iyo dzavaona dzimba nei kune kwazvinoitwa. Background yenyaya yacho kuti ndopazosvika kuti tazonzi ikoko kwatakagova kumusha hakuite sei hakugovewe kune madhishi ekupi ekumusha kwedu. Saka isusu patinogara pedu patinogara hatisati tambokrosa tichienda kumba kwavo kana kunovhura madhoo kana kunodii. Asi ivo vanouya vandaliza zvinhu zviri pakanga pari pamai vangu. Vanorima minda. Mukurima minda ikoko ndakazovamisa pandakauya ndikati no ndoda kuchipaisa mushandi kuti pasarambe pachivhandalaiso zvapari kuita. Because vanorima pakadamburwa mapaipi ndofuna makurukota achiona ndakavaratidza. Mapaipi emvura anobva kutenga aenda kumba akadamburwa, septic tank yakakweshwa negecho, kitchen yakapunzwa zvinoratidza kuti haisi zvekuti yakadonha. Kitchen yanga yakatovakwa nesimende ne2 course yakatoratidza kuti yakatoitwa zvekuti donhesa. Saka mukudaro takati rega tigadzirisa pamusha pagare munhu. Uyu mukomana anosvika kune mushandi wadai taisa wati vhura dhoo ipinde mumba mababa vangu. Urume pagona kupagara here pamba pane zvidhumani. Iziti ndo zvese zvaaita ayo akazotosvika pakunotora fence kubva akaka ifenzi
isaminda yatairima yatakakura tichirima minda yakanga iri yamai vedu takangokura tichikurira hatisa fenzi vamhanya kumakodzi kuti handisi kuda kutotora inonzi interdict ndipangu pandakapiwa nelocal government apa achinyepa takazofamba tikaenda kwese kulocal government profilipo kukanzuro tikanaudzwa kuti lisi raari kuburisa harimo musystem munhu ane lisi chete riri ipapapa ndibaba vedu vekufera nansrotikichikingisha ndiye ane lisi riri papa saka ndo zvakazoita kuti titaure kuno kuna mambura tanetsika nekushungurudzwa nevana tikada kuti tiite any development pamba vanomhanya kumapurisa otonyika tarowa pane makeses anenge 3 atakaenda kumakoti kumarondera atizofunga kubuda discharge patoonekwa futi kuti hapana mafacts aruni saka zvadaro takambotora futi ningirikini protection order ndipeyo protection order ndikunetseka zvakano protection order iyi inongoda kuti garai muri in peace but haipe mademarcations ekuti uyu ngaasauye uku uyu ngaita sei unless dai changa chiri chinhu chawine madhidzi nawo semusha izvi zvinoitwa nana mambo ndokuuya kwandakazoita kuno kuti zvashungurudzikawo mungatibatsiro here nemambo kunyange tisingawirirane asi vanhu ngavave vaine maboundaries kuti uyu anogumirawo apa uyu anogumirawo apa saka pamwe mambo vanongatibatsira izvo mapedza asi ndakanganzwa kuti property yese mumba yakanga iri mumba mamai vangu haina kugoyewa nanasekuru vakaitora yese kusanganisira macheya ane maruva auya nasai vakatouya nawo andiavo ndiamereda vangouya nawo vari kutovashandisa neproperty dzacho dzese vari kuzishandisa anasekuru vanongoti sehenyu zvakadaro saka ini tanoita kuti tanga tambonyarara zvedu zveproperty zvakanaka kuchisiya hedu tichiisa mahwindo pamba tipadevelop zvinhu makatora munoshandisa reason yacho inenge ichikunzi ndezvemurume wangu amai venyu vangu vasina chinhu iyoyo isusu dzeproperty tetakuda kuti iuyei muinayo paside kunyanya vanhu vanofanira kuripota nyaya iyoyo ndivana tezvara vana tezvara ndo vanofanira kutaura kuti isusu mwana wedu afa mumba takasiya mine midziyo imwe yataigona kuzotora pachedu sana baba asaimu zvanhasi toda kungonzwa kuti chiri kunetsa kumba chii pakugarisana kwenyu bedzi vanouya kwatida kuti tirimewo ivo ndo vakutoti takatopa tipangu takatopafambira kukanzuro apa takagara tanga kugara ipapa 1982 ii ndofunga nhari vaitotanga kuzvarwa mai vangu vabva kugara ipapa neminda yavo vachirima ivo mai vakazotovaenda kure ndienda yakatotungamira munhu kunotakura zvitina zvavo vachigara pasaidi vachipowo pavo pane minda yavo nemba yavo asi manje uchizoudzwa kuti takutora fenzi titoti ndepangu taida kuti tizonzwa saidi ndifanana kuenda kuti kana takuenda patinzo tizo pozi nyaya yauramba chitsanangura pane nyaya tatopaona saka tikatovakiwewo kumanje tochipinda nyaya pairi tichibatsira ntoona kuti asi taona patonyaya kuda saka tatosangana nanasekuru kudai muri vana vepabarika saka minda ndoyanetsa pekurima pa ame tombopo mukana kuna mutauro rutivi rwenyu ndadikumbira musana papa mukana kuna ndatoda kumbobvunza kune ivo vakuru ava kuti kubva kushaka kwakaita baba wenyu panzvimbo pamava muri kuti pamusha pamakapuwa pacho ipapo panga pari kugarwa here izvozvi kana kuti ava vanga vari kungogara pese vanogara kwavo papasi kugarwa apedu panga pasi kugarwa ndo pandaita kungwa taingouya tichingomonita pamba pani ndapapfuura ndo pandaita kubata saka mai venyu ndo vakuru ava ndo mai vadiki ndo vakasara saka tombonzwa rutivi rwenyu pamusoro changabi pamusoro ishe makwaimba pamusoro makurukota ese ini ndoitwa Modhekai Chikegesha ndauyiswa kudare nemukoma wangu aitwa
nhau iripo ndeyekuti baba vedu vanga vene vakadzi 4 asi vakagara mumusha vaviri, mai vekutanga namai vangu ava vadiki. Zvadaro takakura mubarika munogoziva mhondo dzine dzirimo kusvikira mai vedu vekutanga, mai vemukomana uyu vashaika 1997. Vashaika 1997, imba hombe yababa vakanetsana nababa, havana kutaka kunetsana baba kune kushaika kwamai vavo, vainetsana kubvira mashure. Asi from 1997 havana kuzobvira vakatsika pamusha nekuti vaiti baba ndo vakauraya mai vavo. Anozvinzwa right? Havana kudzika pamusha since 1997 mpaka vigwa mai vavo muna November, mpaka vigwa mai vakuru. Then takazovaona baba vashaika muna 2019, ndo patakazoona vakoma vedu parufu pavigwa baba. Takaita makakatanwa parufu ipapo. Isu tisati nepolisi yaiviga baba, baba vangu vakasarudza pavaida kuvigwa pachuru, vachiti hatidi kuvigwa pane guva ramai vekutanga, hatizivi kuti rize nyaya yanga iri yei, ndofunga kunetsana kwavaiita. Tikazvitaura paya vakabhuldhoza, because ivo vakawanda, isusu tiri 4, ivo 9. Saka tikatanga makakatwana vanotikurira nekuti ivo vakuru vaitikurira chero kubvira tiri vadiki. So ndobva taita succumb to pressure, tikati baba vakati vada kuigwa pachura apa, but nekuwanda kwavo tikazoviga baba pavakati kuti itivige baba pasaiti. Zvadaro vakataura muromo wekuti hamufe makationa pano futi, tikafunga kuti ndo zvavasarudza. Takazoona vaakudzoka pamusha last year, if I'm not mistaken, last year or last year but 1, ndo pavakadzoka uyu akati pano ndini muchandiombera kuti mondizvo torima papi, achidaro kuna mama. Manga makajaira kurima magadheni airimwa namai vedu, mama makajaira kurima minda airimwa namai vedu, ndobva aita hondo nevasikana vava. Vaita hondo, ndo patakanovaripotera pamukamba paari kutaura kuti vanotisungisa, vakarova dhongere pamba rikatwa gumbe like nyaya dzodzo takaripota kumukamba dzemapolisa. Zvadaro baba vasati vashaika kwakatenderera chirongwa chemalisi, chemapermits. Baba land yedu yakakura yekumusha uko, I think it's more than 20 hectares. Baba ndobva vati ndakupa vana vangu malisi, mumwe nemumwe unenge wakuzvibhadharira lisi yako kukanzwa kuwedza. Right. Inini ndakachekerwa lisi yangu ine 3.97 hectares. Handitika iye uyu ane permit yake uyu, but yakachekwa iye asipo because aisaona nababa. Akakatopuwa peace order kuHarare. Baba wachoti handidi kumuona, aituka baba kuti ndimakauraya mai vangu, but lisi yake iripo yaakatochekerwa munda uyu. Munin'ina wangu ndobva achekerwa, mukomana mukuru wemba yamai vekutanga akachekerwa nonzi Tendai. Neuyu akanzi ndiye achange ndo last born, ndiye anenge achigara pamba yamai vavo vakashaika, ine madhunduru aripo, zvikanzi payadhi ipapo ndope mudiki, ndokutaura kwakaita baba. Koita one anonzi Caleb, iye handiye akanetsana baba stere, baba vakati uya handimupe munda uyu, asi anenge azofungawo, but Caleb akanzi handimupe munda. Saka inini zvandakaita ndakafenza pandakaratidzwa nababa, pandine permit yandinobhadhara mutero, ndo pandakafenza ini. Pavo patakaratidzwa bonzi ndo pavo handakupabata, pakatokura kufura pangu ini paakapegerwa nababa. Permit yake iripo, ndakamutaura ndikati mukoma permit yako iripo, akati ina handiide permit iyoyo because baba vaisazoindipa lisi indisipo, but permit yake iripo. Munda waari kuti munda watakakura tichirima, munda wairimwa namai vakuru, handina kutora munda wamai vakuru. Munda wamai vakuru
vairima pamba pavo nemadhunduru avaidzika vakadai. Isusu taimarima nekuti hatina kuda kuti pamba rive dongo, ndo reason yatairimira madhunduru ayo. Mukomana webasa wandaibhadhara inini ndiye aisakura pamba pava. Taimuti Sakura akarima bhinzi, chatakarimira bhinzi mama chavakarimira bhinzi pamba pavo handitika kuita kuti nyika isaseke, because imba yakadhirika, kitchen yakadhirika, hapana aibata. Ndikatombofunga ini kuti zvayakudhirika kitchen avarume havachauye kumushava, ndoivakisa here, ndoiti ndikakonza kutova vandakakonza kuti zvikanzaa unozitonga watora nzvimbo ichi yevanhu. Imba iyoyo hatina kumboibata, ndeyavo, hatisi kuti imba iyoyo ndeyedu. Chatakaparimira ndechekuti uswa hwangu hwadai paisazosvikika. Chero kusvika kwavakapaita varume ava mukoma vakapasvika pari in good shape, because vashandi vandaibhadhara inini ndo vairima pamipapo. Kuparima kwataita hazvinoti takapatora, kwete. Madhunduru airimwa namai vavo, chataimarimira taingomarima nababa vachiri vapenyu. Mai vakafa 1997, kubvira nababa makore saya taingoparima because hapana aiparima. Ndo reason yataiparimira, asi hatisi kuti ndepedu pamadhunduru ipapo. Munda wazokonzeresa mutauro ndo munda une permit wandakaradzwa nababa nasabhuku pauya ekwakunzi kwakupawa mapermits kumamisha uko, ndo wandakaisa fenzi iwoyo, nekuti ndakuda kuparima. Ndine mombe dzandakatenga dzandoda kuti ndigadzire tiite production mumusha, ndo waakuti munda iwoyo munda watairima namai vangu. Ipapo ndo pandausanzwisa kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi, ndo munda wandakafenza iwo. Tinsa ndaipira kumadziko makurukota nemanzira ayo hatisati ndakupai mukana mai, chakupai mukana munhu isanikudzira kutaura toda kuti saka zvichireva kuti ava vane pavo ini mune pavo Ndizvozvo. saka pari kunetsa toda kuti ikondiwa wani kwete. Kana vachitaura vari kupa picture yekunge tine kondiwa hwane ratikunetsanira, hazvirizvo. Munda wedu wakakura. Pane yard paamai handitika, patori nepayadho pavo. Paamai vakuru pane imba neyard ine madhunduru anenge 3 ndo airimwa ayo. Hatisi kumabata, taimarima hedu kumashure, asi pavakati vakumada hatina kumabata. Tochiita minda handitika, kuminda uku ndo kwatakapiwa mapermits. Kune permit yangu, permit yemukoma wangu yake iripo, permit yaTendai, munda waTendai uripo, munda wababa uripo pasiri payard ndo wakushandiswa namama. Koita pangu pacho inini nemunin'ina wangu anonditedzera, isu tiri vakomana, patori padiki dhani pawa. Ivo vari kuda isusu pedu patakapiwa isusu, handikuziva kuti yashaisano here yachi, asi kusaidi kwese uku kune munda wakakura kutopfuura wacho watakapiwa isusu. Handikuziva kuti sei vasoda kurima uku vachingoda patakapiwa isusu. Kurukota ndinofunga kuti nyaya mainzwa mativi ese. Pane pandanzwa kuti wakafenza wakaita waya handiti Ichobadi. chakatanga chii kufenza nekunge yaya kudai? Mukuti chakatanga chii kuisa waya? Ndikumanga iko kwakaitwa chakatanga chii? Chakatanga kuisa waya kwandakaita. Ndo kwakaita kuti vazo kumbira munyaka wa chakatanga kuitika kuisa waya kwandakaita. Pandakandisati ndaisa waya havana kumboya kuzomangara, vakazomangara ndaisa waya. zvine umbowo here kuti dare ringanzwisise kuti chokwadi chakatanga kuisa waya nyaya isati yakudare? Zvine umbowo hwawinawo here iwe? Umbowo ndinawo, because inini pese pandinoita development kumusha, chero vanhu vasakura vadii ndinonyora kabhuku aka ndichivapa mari. Kune vanoforoma zvidhina, kuna vadii ndinonyoresa mubhuku rinori. Ndisikaziva kuti kunoku nyaya yakamhanga rwarini. Inini apa ndo pandakabhadhara munhu akakaka waya
ine pane date Date panapa vari kuti 16/6/2025 kuti 16 July nayo 16 July 2025 ini Fidelis Rusere ndapiwa Toda date 16 June 2025 which is last year 16 June. Mangaro Mswazi. Yakakauya kudana Mswazi 16 mwezi wechina 2029. Saka wati ifenzi yake yapo. fenzeke yapo. Zvakanaka ndanzwa uchiti mapemiti aripo mapemiti euyu. Chichakaita kuti iwe ugare nepemiti euyu isiri yako imunda. Zvakaitika ndezvekuti pakauya vaisa mapemiti, uyu mukoma wangu uyu baba vangu vachiri vapenyu aisawira nababa, saka baba vakamunyoresa zita rake, pemiti ndobva yabuda yake uyu neyangu. Saka mapemiti aya paanga angangochengetwa nababa, baba pavakashaika angangori mumba ya uyu yanga ina mama, saka ndo patakagara nawo. Baba hawana kwanisa kumupa nekuti nababa vaisaonana. Saka makazomupa ine pemiti uyu. Ndina kumupa paakauya ndosaka ndandasumudzawo ruoko nditi samai ndipe umbowo wakaita mukomana uyu. Mukomana uyu ndangoona asvikawo pamusha, akasvika achingodzora bhinzi dzandanga ndarima nevasikana iva kutarisa kuti ashuwa vana vakadzora bhinzi how many years ndindarira mwana uyu maigomba pamusoro yamai ndambobvunza isusu kana munhu ari pakati penyaya totodambura totry kumutwista kuti unotaura chokwadi. Ndaona pamutaura mukoma imimi mutaura kuti muri akunoleja kuti hatiri mubarika, pamataura imimi keyword kuti sekuziva kwenyu barika rine hondo nditi machitaura pamaakunoleja kuti zvakaita techitaraso chironda nyaya mati sekuziva kwenyu barika rine hondo dzamumutaura dzekuti kusanzwanana hatisi kuti mhosva tikutaura bedzi kuti maamutitsanangura kuti muri kuakunoleja kuti muri mubarika ende sekuziva kwenyu barika rine hondo dziri kutaura si hondo dzepfuta ihondo dzekunetsana. Ndo zvinhu zviripo zvandanzwa. Taenda vamana akunoleja zvekare muchiti imimi takafanorima minda, imwe minda ine kufanobata nekuti havanga vasingauyi chita kuti pamba pachengeteke pasaite padongo. Vamaakunoleja zvekare mukati kubata kwatakapaita hasina kubata tichiti ndepedu, takabata tichifanobata nekuti pamba pemukoma wedu kumba kwamaiguru mukazvitaura pamberi pedare mukati izvo zvazvo mabasa. Hondo dziri pamuri imimi maonera ndadzita ine ihondo dzebarika, ende hondo dzebarika dzoda kuhendliwa zvine chaizvo chaizvo nekuti muchabayana mugotukana mukuita zvisina basa mutsvagara nawo. Baba kana vakaenda vasisipo, ivimi sevanhu munodzidziswa kuti musahakire shanje dzana mai nababa. Shanje dzepabarika sekutaurwa dzita dzinotozikanwa kuti kana barika riripo zvishoma. Asi munoziva here kuti mutemo unoti communal lands belongs to sub headman achief. Ndo varidzi vevhuratina hapana munhu ane mataitoro dzecommunal land. Munoziva land ndeyachangamire ndeya headman vana ndeya sub. Unoziva here kuti pakaita munda unga uchirimwa asi munda usinga vanhu vachava for maybe 5-10 years, hurumende iri kuti iwo masabhuku endai munda aripozesi munda iwoyo munoona kuti paita nidhi here pamwe munhu ari kudamira nekuti mukausiya wakadaro munhu achikuti ndewangu uchirarira lendi iri kupera. Saka kana lendi ichipera hatidi paita umwe anenge achingofamba achingoti kushaya pekugara asi umwe achingoradzira zvavo. Saka pakaita challenge inenge yenyu munoziva here kuti changamire veda kana kuti sabhuku kana kuti kana paina headman ona kuti nyaya dzebarika dzekunetsa kupa solution because baba kunzi isi takanga tiri vashoma vakawanda. Nyaya yekuwanda haina dambudziko asi chakakosha ndechoti kutaura zvine substance. Anogona kuwanda vanhu vari kuenda asi vachitaura zvisina basa, iwe uri hwani uchivakunda kutaura. Nyaya ndeyekuti muri kurangana muri kutaura zvipo. Barika ndozvariri kana paita nyaya ikaoma dare rino rine kodzero yekuenda zvekare mafungira andozvita nemazira andozvita mutemo communal lands act
ngaenda paadditional leaders act yakabatwa nachangamire inotsanangura basa redu isusu ratakanyanyisirwa nehurumende nderekuona kuti maland disputes kunyanya ndochinhu chakanyanyiswa nehurumende izvizvi zvevizvi zvagadziriswa here mutotoziva kuti hurumende yaiziva kuti ndo pane hondo dzesepa miganhu madisputes akaita senyaya saka communal lands act inoti ikaona changamira uchiona kuti barika inharo mwari zvakati mwari dai netibarika vanoita paground unotanga kuti ukuwa futi zvamakaitirwa nababa zvine zvichinetsa kana kuti muri barika hamufe makanzwanana nekuti barika saka changamire sidare rinora changamire ne kana anga ahedwe kana sapo ane simba ndo varidzivefu ane simba rekuenda pamuri kunetsana ipapo zvimapepa zvenyu zvezvi zvinobvarwa zveswoko noti riri mucommunal land ndo varidzivefu nharo dzopera iwenda apa iwo uchaendeuka zvotopera tine simba rekununifaya zvese zvimapepa zvamakabata toshanda nesimba riri mutraditional leaders act kuti communal land ndiya sabhuku nahead nachief ndo zvandakaisirwa chete noti nyaro ndakazobirwa ndakazodai ende also chimwe chinhu edzai kuti pese pamunoita makakatanwa enyese zvana peace order zvamutaura izvi nzvimbo ine vatungamiriri muri pise changamiri vanhu vanomhanya kumapurisa vasati vaonekwa muri nenyaya kuti mukushora vatungamiriri mhanya kumapurisa kudai muchigara mudundo nevaridzi muchizviitei itai munyaya dzinozoenzanisa makutoexposa isusu kuti hatina zvatiri kuita kana mhanya kumatare peace order ndeiyo vaenzanisi tiripo saka tiri kuti isusu nyaya yese kana yanyanyonetsa nenyaya kuti hondo dzebarika ngoma yese ringoti kwangu ini aisuggest kuti pakusonopendera changamire munogona kuti kana zvanyanyonetsa tambofamba nayo tichaonawo kuti mamwe makurukota anenge achiita sei tikafamba nayo tikaona tiri kutikataza inenge isina kumuromo nekumashure kwafanana kunge tsukukwiri tinongoti aiwa changamire paground zvapaenda vanhu vese odaidza and also kana chitarisa nyaya dzeizvi zvasarasara izvi pabarika tinotarisa the surviving spouse kana kuti patsika dzenyu totarisa kuti amai vebarika vakuru vairi mapapi iyo madhundiro ayambotadza kusikana airi mwaiyoyo vana vakaberekwa naamai ivavo ndovaridzika ndovanodya nhaka yevabereki vavozvo saka hatidi kuti ivo kana mai vako vari vadiki vairi maoko vakunhanira kunorima kwavakuru nekuti vakuru havasi kuuya vane nzirawo vanezvo mareasons avo kuti hasina kuuya kumusha saka tozosasa ndopatozoti mukazonyanya kugarisa futi musina kupainda tenda musina kuparima dare rine simba rekutoti kana munhu ari kugara musango ari kugara muchitangwena enda unogara ipapo nekuti hapana munhu ane matitle deeds ecommunal land. Communal land belongs to the local traditional leaders. Ndo zvandiri kuona panyaya yekuti yanetsa changamire barika iyo ngoma yese nengoti kwangu tinongopedzera kuti motora simba riri mu8 ratakapuwa nehurumende kuti ndai munovagadza muchiti pako ndipako namusina kuzondinobvunza papapa patiri kutaura tese tichikuru kudai izvi vaizviita zvisina sabhuku mukati here tozvatiri kutaura sakaipa kuti chinhu chese mukasangoisa vatungamiri chete chinoita sekuti mahumbo patikangoita zisora sabhuku vauya pano sabhuku ndichikengesha futi zvakare kuroti imhuri yenyi mhuri yangu imimi ndimi baba varipo ndasara wari ndikatiwabvunza mirati mapepa muri kutaura kuti munawo imi ndezvegore ripi zvinoitwa 2019 ndo patakapiwa 2019 murapendwa 2019 ini ndo patakaripiwa patakapiwa kumashure baba vari vapenyu ndo vakatozviitisa nasabhuku nemadhomeni nevese vakabva kuwedza mutemo bari kambangoita mwasipo chete ndakashaya kana bhari pakuti mari karoda kuti ukaisa chingwa ukaisa chingwa ukaisa hafu yechingwa ukaisa chingwa kuchiri zvokuda nandakuravamire vachiti wati makafanorima pandachiti takarima payadi ndikutotenda kuti wakafanovhara kuti ndifana clarify musazoti ndakarima kumunda aiwa zvese ndo ndakarima payadi
panga pari pamaiguru ndopataingo pane mana baba aiwa chokwadi chatisingatogumirwi nababa kuti tisaparima toparima vaiva mutemo wababa pane bhinzi pamuri kutaura pamuri kuti makarima bhinzi ndo pamuri kuti vakauya vachisikodzura ndizvova imimi mukachitaura here kuti aiwa bhinzi tatarima tisingati tiri kurima zvekungorima tatichichengetera ivhu. Hakuna anotaudzana nomunhu havatozivi kuti ndiri mai ivo vachiziva kuti ndinda ndiri pakushanda baba vana vapindira kamushandidze bari maonaka but ivo manje sevana vanga vasipo anogona kuitinesa unhu wababa ndouyu wandarira nomukomana wangu mudiki ndeyaiziva kuti papingi kana ndaitanga ndo pandainzi nababa nditange isusu chinhu chatiri kunyanyoda chihombe kuti titaure nezvacho tinoda kutaura nezve pamuri imi nepana maiguru ndo panhu patinoda vana vamaiguru uri mabairo mamaiguru vana vamainini uri mabairo vasati vauya takatofarawo kutoti vana vakufunga zvomusha kana kicheni yataurwa nomukomana ndakatomboiplastisa nababa yatorwa marata kwedu kune mekoko tichibva tatoona kuti ngatiwedzerei semende payakavakwa zvaivakwa vasipo saka vanhu vaisa semende saka takatomboplasta tichingokamufuta kuti variora vanogona kuti pane mukomana mukuru ndiye aitomboya pana mai kwete mudzimai uyu saka ndiye wataitoka tikitoti nababa this yard ndiye mukomana uyu watarirawo vaingodaro baba imba iyi uyu asina kuinjoya mai ndiye anofanirwa kuinja this but uyu aitonzi achiuya kupi vakungopindirawo vachida kumuinfluence chokutoti naiye wandarera up to 27 years ationani handiti maona makarera mwana ndizvo handiti mukarera mwana munoziva here kuti mwana haanyanyode futi zvekuti anzi iwe unoziva here kuti uri mwana wangu kurera handiri mukona iye mwana anofanira kuzviziva kuti ava ndamai vakandirera kubva ende sezvamuri kutaura chinhu chatiri ngoda ndechekuti isusu tirikuda kugadzirisa izvozvo kugadzirisa kuti ende zvimwe zvacho tirikuda kuti tinyanyosiyana nezviriko zvechirungu zviriko mazuva ano dai yanga iri nyaya yeproperty dzakasiyiwa namaiguru noti dzakasiyiwa namaiguru dzakasiyiwa nababa vachikengesha property kunyanya kumadhorobha nei handiti dzinoti Roderick Chikengesha idzo dzemimi maifanira kunge muchionekwa muchimira ava futi vanofanira kuonekwa vachimira but pakaita chinhu chinoti uyu waive munda nemba ndedzamaiguru idzi uyu waive munda nemba ndezvekwamainini zvinomira zvakadaro zvinhu izvo zvinofanira kumira zvakadaro saka zviri kureva kuti isusu tiri kuda kuti tibate panyaya dzinenge dzekubirana munda dzekutaimirana ndopatinenge tinoda kuti tipaone kuti munda uyu zveshuwa muri kuti yese yaive yababa nanditi ndizvozvo namai vekwamai guru vairima ishi vekwamainini vairima ishi babawo futi pamwe vakanga vaine uyu wavaiti uyu ndoisa nzungu dzangu nenyimo zvishayikweka munda yedu yatoda favorite iyoyo haipindi vana mai ndianani ndiyababa saka isusu tinoda kuti tinyatsoona kuti tichitaura chokwadi munoziva kuti chinhu chinonzi land upenyu uye munoziva here kuti ivhu ndo rinounza daka ivhu rinounza chi daka saka zvinoda kuti pachenyu mutaurirane chokwadi chakanaka imimi muchimira samai both sides ndo chinhu chihombe ichocho mumira samai both sides vanangu ende sezvamataura kuti vana makanga muri kutaundi asi takakuchengeterai handiti izvozvo zvitaurei pakatotengesewa zvavasingaziva
izvozvo zvitaurei nemwoyo unoda nechokwadi chenyu chekuti rinonyatsotaura chokwadi zvishuwa kuti vanangu minda yatakakuchengeterai iripo ndeiyi handiti ende manzwa zvakanga zvichitaurwa nachangamira isusu tikaona kuti nyaya yacho iri kunetsa because munda kandewedu ndewamamboka takakupai handiti tikaona kuti maakutadza kuusheya amongst vana muchokwadi sabhuku varipo sabhuku ndavaona ndafara stereki nchivaona ndikati sabhuku vagona vauya vega nhasi ndakutaurai musipo kuti sabhuku vagona vauya vega ri nhasi vanga vasina saidi sabhuku vanofanira kuuya vachiratidza ende pamatoti ini ndauya ndiri sabhuku kwa matopatadza dai mati ndauya ndiri baba makamirira vana vese because sabhuku is another issue ka ini nezvino handiri ndiri chifi ini muri mukomaunga nyaya dziri kutaura vamukoma rodrick mukomaunga ava maiguru ndimaiguru vangu kave uku nayava ndimaiguruka but ezvino ndakamirira samambo ende ndichataura samambo chikuru kudai muchitsvaga nyaya ndichataura samambo handidi kutaura zvinosara zvichiti imi muzovengana chinongodikwa kutaurirana chokwadi minda iri kuratidza kuti pane mamwe makona rimwe pamwe ava vari kuda imwe kona yavaiziva kuti inonaka imi mikona iyoyo inonakawo muri kuida saka tiri kuda kuti makona iwayo abude kana tichiti toti oright apa ndo pari kunetsa togonombopasiya pakadaro toti sabhuku panapa ndo pari kunetsa voti ndoti ndoda kuti urime sabhuku ndoda kuti muparime apa muchibatsiridza vanhu muvillage because hamusi kugona changamira ndine dziri pavo nyaya nyisimbe munyatsoona zvamukutaura chaizvo chaizvo kwedu yakauya nyaya ine dispute iyoyi so zerendi ndo zvine hondo chete izvozvo takapa judgment tikati chibage chamari magore rinechi achiita chekupedzisira munda yongodzokera bheki kuna sabhuku nokuti nebobotoka tikambodzosai tikambokudzosai munonyatsonodzoka makufa nekuti izvezvizvi mune grifi mune kuvengana muri kubatadza zvinhu zvakawanda muri dzakatanga barika rake aigona uri maneja imimi vana mauya makupindira panyaya idzi chiri pamai chandinofungira ini sachangamira isusu semadzimambo semadzisheni madzimambo nemasabhuku tiripo pakudyara mhodzi yewirirano mhodzi yerudo nekuti imimi amai unify basa renyu kuti vana vese huyai tinozviziva nenyaya yekubereka iri kufute venyu ndovamunonyanya kuti ndiisa ende dambudziko ripo propati yairi mwana amai neiri mwana mai guru haina dambudziko dambudziko riri pane iyo yakazotanga kudhishiwa mwe wasipo baba wasipo iyo ine mapepa iri traditional yekuti amai guru vairi mapa mai minini vairi mapa tairi maso iyo inozikana chero necommunity yekuti vanobvunza kuti pairi mwana pairi mwana pairi mwana ndinoti aitokei imi chiri mai kwenyu avari mikwavo asi iye inenge commercial property isho changamire ndo ine hondo dzese iyi changamire iyi irudzi rwendi active ndo inenge yabura moto wese ndo ine nyaya pandanga ndichida kuti ndibvunze izvozvizvi ndepekuti banditi takakutumai imimi nemi yese mune here aitsigira kuti both sides aitsigira kuti apa ndipo zveshuwa pakafamba newaya apo apo ndekwavo avo vachiti ndekwavo papa tina mambo takasvika tikasikuona site ine 3 vakomana uku kwanga kusina sabwengo asipo asongo zvatukuya takangosikuona mai chidwengo aripo tikawataurira mai vakafonera mwana wavo kuti vekwa mambo vauya vane nyaya zvikanzi ndikapuwa foni ndikati isu tauya bedzi kuzoona pati pari kunetsa takuda kutonga nyaya takuona pari kunetsa
mai na mai saka mai vaibva vati hai mina ngaisa zvakanaka ndikati no mai chenji kungofamba uchingoona avatora bcause ava ndovakamangara kuti watinongedzera apa chenji uchingoona zvikanzi zvakanaka ii saka takabva parapa nesipageti apa mai vakabva vadzokera takasara totenderera tine vakomana ava pamangare vari vatatu kusvika tapedza takazodzoka toti mai tapedza isa takuenda vakumba kwavo hatina kuona mumwe aitsigira kuti zvitaura nevava svozvo achiti totaikoone nevava chete vangovaramwa mwacho ringuva miri yangu ava vakazotumira kuti munonoona mai kumba nyaya iripo ndeyekungoti panoda kudyarwa mhodzi yerunyararo, mhodzi yerudo yekuti imi mamai mubatanze mhuri sezvaingoitwa nababa. Tinoziva chero baba vari vape isusu toto nevana kana hama hazvino tinofanira kungowirirana throughout zviri mumadzinzi, but kana mai muri masara kunyanyanyanya iyoyi chikuratidza kuti chinenge commercial property. Mungaziva kuti tikachangamira mazuva ano kuti kwangu nyaya dzinouya kwangu but 90% kudzeland vanenge ende newat 15 kaine hwedza hondo dzacho hadzina kumira mushe. Saka judgment yatinozopa nedziri nekunzvera kwanditakaita tichitarisawo kuti changamire Zani, changamire Nyamaropa, changamire Bushu, changamire Mutasa, changamire Makoni vanombodzitonga sei. Tinongoona kuti nomunodzorerwa kuti communal land haridzivayo ndisu isusu pakanga panyanyonetsa changamire kuti pakunetsa pasakutemese rusoro munoenda zvekare modaidza mhuri dzacho dzese vana vacho vese nekuti dzo traditional areas dziri tradition dzozikanwa kuti auya iri mapa iri mapa iri mapa idzo nona hadzina basa iyi iri commercial kuti vanhu vada kuita zvine pundutsa vada kuita huku vada kuita chii dziri production haidzi dzepeace and farming dzezvibage nengona zvekudya idzi hadzina honde. Mukaona mahectares acho baba vanenge mwari square saka zvazvinoita miti wacho vakaita mukaona dendi yevakomana vava vanga vasipo ava vaitoida zvazvinoita pamusoro zvazvinoita imimi pamagutaura haisiri square ava vati kwevava ndokutori nemunda mukuru. Yes, saka chiti mwari baba vanenge saka pasquare apa hapana kureva kuti sezvo vanga vasipo but baba havana kubatirira kuti ndo pandanchida kuudisa baba havana kubatirira ipapo mai muripo asi munda wacho uyo unonzi wamatingonzwanana utori kwangu matumura amai ari kuti ana baba teererai nauinoitika ndeyekuti munhu akati baba vakasiya vati zvakati pasina akazvinzwa baba vachitaura pasina chakanyorwa zvinhu izvozvo ezvo zvanyanya hazvishandi atete mbotaurai ini mbotaurai okay pandaida kutanga kuitisa straight ndepekuti izvoni pakafenzwa nemukomana paro takapuwa nababa ndomunda wedu ndomunda wamai vedu iwo sabhuku vanozviziva ende chekutanga chandoda kunyanya kutsindidzira musati mazopa sabhuku ndechekuti sabhuku vato yavari witness rekusaidi takaenda kukoti ndibaba asi vane diki vanosaidira kusaidi imaenda kukoti sei mumushango mambo varipo chakaita kuti tiende kukoti takauya nenyaya kuna mambo then mukomana ndobatora fenzi ndobafenza pakafenza baamhanya kukoti kunoapply internet kunokuyanga yapuwa yapuwa date mambo vari kupostpone achiti apa ndaita busy kuti bafenza munda baamhanya kuita date safana uripiswa pakabasa waitwa June yakazoyaudauda aiwa chakaita kuti vauye kuno vakaona waya mirai kumashure kwese chaita kuti vasauye chii ndibvezewo vanhu chaita kuti vasauye chii tichiparima kumashure kwese chazoita kuti vauye date chakaita kuti tuye kwamambo takaenda kumusha tikanisa mabhagula bhasi pamba pasitorina fenzi pasina kana waya vatasitagadzira pamaoko vataisa mapevhasi mai vachibva vabvisa mapevhasi kuti mabatanidzire guva ramai vedu nerababa vakarasa
ifeti vakatanga varasa pekutanga but anoita report zvazi pasina witness pavakatora pechitu havana kurasa vakatora kuvaendesa mumakwavo papa ine mushandi angatsvaga nauri angari witness akatotora video kuti hanzi musabata nze makuva ari yairi pamuri pamusoro tatonzwa nyaya tipana nemukana ekutaura bepa ratakurisa iri tine iri ratakapuwa nekanzuro riwo nechangamiri ndo pemiti iri ratakapuwa nekanzuro iri ndo pemiti yakatawa nababa tora munda wamai vedu 2016 uyu yake ari kuti pemiti haimo musystem akaitora 2019 for the same piece of land then kukomina uku watanzi azviite kuti same piece of land iite mapemiti mangani maviri musystem tine yababa venyu saka nyaya ichitori before the court iyi mukatotasa haina chidingo apo ndaona paine 3.7 kunoku kune 4.7 no same piece of land within that land tapoti tirimudare nega ishe zvaiitika manje paimezhwa minda iyi hanzi munhu aitora kanomezhisa kachona ochenderera otenderera saka zvaisazonoti gedye mukona zvaisazonoti gedye because munhu nhano dzaatora nearea yaanike but is the same piece of land saka yababa iyo 2016 akanotora interdict asina zviziva kuti tiri kuzviziva kuti baba wakaita sei ane pemiti kudhara saka bva afenda mufenza munda mamai vedu achiti nekwamai rashi hatidai ende kwaakafenza nekwakapanga mirai iyi iri kuti according to council records Roderick Chikengeja ID number chakati acquired a communal land lease permit in 2016 permit number ichibva yapuwa with land size of such 4.4 right chochiti munda uyu watiri kutaura nezvawo ndizve ndo munda watiri kutaura nezvawo munda wese piece of land munda wese kuchengeserei mambo ndibotauro mambo ngatimbopawo pane pandida kubatsirawo maererano nemapepa mairaya mapepa mairaya angakunetsei council was there to make money council payanga iripo kumeka money zvakatoitika kana nekwatiri kwedu kwatinogara uko yakati munhu wese ari kubva 18 ane paari kutorima kuisa gecho achitowana chaari kuita tiri kuti ipapo patorere tsamba payment pane ipapo saka ndo pakabuda kuti uyu atore tsamba iyi zvakabva mumutsotsi wekanzuro yaisati pababa kana pani yaiti chero pauri kutoisa gecho uchiparima iva netsamba yapo zvetiwadika pavanhu makufanetaziwa yayo vakatora pese saka zvekuti baba vanga vane tsamba imwe cheteyoka vana vakazopa even dai mese muri 10 dai makada munotora matsamba ipapapo kanzuro yaitambira ichikupai matsamba saka izvi ngatirege kunyanyobetsera nezvikubatsirewo ipapo mapepa aya mapepa imi muchipedzai kozi tine vamwe vakagara pasi ndoda kukubatsirai mambo kubatsira mambo yakati ndiregererewo ndofunga ndatauro wangu nekusaziwa poindi yandoda kutaura ndeyekuti vari kumisilidhadhari mapepa aya baba vane 4 point dzavo dzakavamirira dzega inini akasiyana aya inini rangu rinoti Modhekai nerinoti Roderick mukaenda kukansel zvakare ava kukansel kwavakaenda kunonyoresa tsamba yekuti Roderick anoona land ini ndikangoendawo nhasi ndonoinyorwa iye kunzi ndoona land nekuti nekuti ndine lisi baba vane lisi hana mazvinzaka right ini ndakatanga kubhadhara mutero 2014 hana mazvinzaka pakachekwa malisi ndine marisitsi andaibhadhara
20 hectares ndataura ndati land yese kwete inini pa 20 4 point do ya baba plus that one yangu plus ya Tendai plus ye uyu mai vakuru vakatanga vasiri mai mukadzibatanidza Tendai chikengezha izvi mukaenda ku council Wesa zvinoita mudaro haisinya kugona kutaura stereo asinya kutaura zvine mapoint mambo kuti ndikataura ka dei mambo titomukana ndinonzi cross examination kana kuti interrogation ichitaura zvambokukata ndokutsvage nyaya kuti zvatinoda kuedza kutaura apa zvapapanzi Roderick apa handiti Roderick ndiye chikengezha nevana baba ndio baba vako iwewe ndio baba vako ndiye ane 4 hectares ndio dzenyu mese aiwa anda baba wenye tatiwa yangu ini aiwa alright regai tidai o zvinhu zvinenge zvinotinakira taura mubuye rumwe pamusoro ini ndakakurira paguri asi dambudziko rikasara riri rekuti baba asisina vana tinonetsana anogona kutora mashoko anenge achitaura mai namai vana tive tichanzwa kuti havasi kuwirirana pakati saka ndiri kuedza kuti zvamauya nenyaya yenyu kuno kwavakuru kuno hapaisina chichanetsa kunotipa mafuta ekuti changamire woenda panzvimbo ipapo ndo vaamuridza kunogova nyaya yenyu vatendereza uku kune godo kune godo but ava vakuita vakunoti gwi vasvika panzvimbo yakona nyaya kuti changamire ndofunga sorry ndombi chiduku ndinoningawo mambo chiduku mukoma wangu ari papo ndofunga nyaya wangu ataura isoko kudhara nyaya yecommunal land inodzokera ndeyamambo ishe saka chinogona kuitika muwanhu ndechekuti kune vamwe vanogona kusati recognize madzishe kana recognize sabhuku kana kurecognize ishe mambo handiti wanhu tomhanya tondoita zvemapepa ayo nechichi but yazokularifya mapepa ati kanzvurundo yakadini ndo yakaita pindai mumba pindai mumba okay saka ndandi kufunga kuti dai ipapa clarify kuti tinogona kunetsana nevanhu wasiri kana mubhuku masabhuku wasingatozivi kuti kuna ishe wacho kana kuti kuna mambo but wauya pano because vari kuda kutsvaga rubatsiro rwekuti vabenefite but vasingadai uchaona kuti kandi tigara tinotera mutero through sabhuku tine zvinhu tine rutsigiro rwatinopa kucommunity rekuti mambo anogona kuti rodhi ndakugadzirwa nepapo chikoro chinoda kudai kuegrudhingi wachiri kuda vanhu apa patsvarwa anatokufunga ndepekuti dai tambotangata jekeserana kuti kubva pakapa baba ndovani zviri chine midayani yawo yese handiti kubva pakapa pakaisa wachijekesa kuti ari mubhuku izvozvo ari kupa rutsigiro rwamambo kuti mambo wawepo1 kuti mambo wawepo1 iko zvino izvi ari sundairime racho saka pari papa zvisina kuti permit because permit can be biased nenyaya yekuti kanzo rinogona kuti mazvisiri but tinoda kuti munhu ari kuna sabhuku izvozvi wari kutera minda tiri sabhuku munhu anyazoziva kuti uyu ndi sabhuku wangu uyu ndi mambo wangu uyu ndiani ishongo because zvese izvi mambo munogona kujupa muno vanhu vadzoka wamborowera pese pavadini pavamhanya vanhu ava ndokuda pemini yakambomhanya kutosvika kunana master of high court ikamhanya ikaenda kuhedza ikamhanya at some time let me ndoda kupa umbo hwakazara
at some time tiri kuwedza ndakasangana nemumwe ndina uyu akavalendebvu ndinashindu makasvika mukati kwazisa mondi zvokuti buda tikakukwazisai uyu akagonai uyu akagonai takati totese ndina uyo chakaitika ipapo waitoita nyaya yeminda isingati including inini ndikato inini ndwandakadvasa kwamuri kumhanya muchiuya kunoku handiwaridzi wechinyi weminda saka vanhu varovera ukwaza kuzwanana mejastriti dzokera kuna mambo nenyaya yekuti hapana iziva mambo hapana iziva sabhuku hapana iziva ishe vanhu varovera vakuchidzoka rini nhasi but mukada kuchibvunza kuti dai sabhuku vato vauyawo nebhuku ravo wobva vati ari mubhuku izvozvo anotera mutero anobatana nezvirongwa zvemabhuku kana zvokuti mukada kuti nhasi ndine vanhu vangu ndiani maigona kuona kuti hapana pamwe richitori zita ramai awatete avo vanoiswa kungokakatirana kuti mindasaka vanhu vangu vati wadzoka kunani ndomandataura nditi respectai mirai timbotaura isusu tibatsirane naye kuya kwamaita kurodza kuti zvakunetsai chiuye kuti tibatsirane tese tiri kurodzana pfungwa tikadai tikada inonzi cross examination nekuda kuona kuti ukuteera zvakutaura kana uchitaura tikakukata zvira kuti kushora inonzi cross examination kana chero koti iriwo kuti uchitaura tarolela vara kumiramira vati ugoita hasha ugotaura sirisi kana wakatwa iwozi ramba wakamira pawakamira wakatsika pawakatsika mukanana chimwe chinoitika munhu kana achinge aparara pasina chakanyorwa zvinonetsa kupa judgment tichiteedzera kuti mufa akati zvakati nokuti ngoma ichangora ichiti kwangu asi dai kurunzi baba ava nebarika ravo vaenzanisa vachiti chese any decision vada kuita vanoti vana vangu vese uyai but pakati mwanodai mwanoita favourite yababa mwanodii mai vanoti zodai amai varipo amai vava hapaisina kashoma kuti amai ava vakwanise kurwira ava namai vasisipo vanotoitirawo kwavo chete but chatoda kushanda nacho ndechechokwadi chekuti zvikaomesesa totaridza kuti mutemo wecommunal lands unoti kudii ndo panongonge paine judgment kuchangamira isakutemesei musoro vamwe vanhu vauye mongoti fonawo kana papakarimwa zvakarimwa kohwai mupedze sabhuku oita go back unotora munda asi kana sabhuku atora munda haana kuti personalize uite wako wanzifanotarisa on behalf of the chief headman and government pachipiwa decision hamumhanyise changamiro chee mutotichekera izvezvi asi totaa kuti munda iwoya no man's land for now semhuri chimbonoita izvo mamaita munyori matraditional land madhunduru enyu ana mai venyu nana sekuru venyu tikada kutasa bepanera rakangonzi chikengesha 4 hectares rakadai so uyo anenge achiti nderangu nababa vangu chikengesha iyo itaira kuti biological son yachikengesha anenge akutoda kupindawo futi ipapo nekuti muri vana vacho mese saka chakadai chichi hachina muridzi ichi nekuti ndechenyu mese chi4 hectares saka tiri kuti isusu judgment changamiri musatendezwe musoro varidzi vevhutisu emoyo mambo endai munopa judgment yamuchapa hena asi tikungoda kukonguruda kusachangamiri musatemeze musoro varidzi vevhundisabhuku headman achief pakaita maissues takapa judgment iyo kwedu kuti munda iwo munhu akarima ngaachipeta izvezvi hatitidzorei chimake kohwai asi kutanga next season kana pasati paitwa any chiri clear munda iwo chimbosiya wakadaro sabhuku chimboona nezvavo sabhuku ane simba rekumbofanira kurima hake nekuti hangati ngemudzi wavo akafanira kubata asi hausi wako kuti sabhuku anonzi vanobata umwe wangoti mubata makii changamire wochizoenda vane nguva yava muvape pressure wochizoti chiuyai muri dziya dzese nemuvana vange vana vacho vese muripo mese musazoti paine mwarusa kuti azodai nokuti anogona vasimudza mhepo mese changamiro wenda uchiti right pane mahectares mangani wocheka chibva panapa taura kuti tichipedzisa pamusoro imambo maitiro amuri kuita vanhu vari pababa dai kwakuri kudari kwedu tinokurepisai muri kushora kubvira mambo ari kutaura because muri kusimudza maoko vamauye kuti vakugadzirisei vachiri kutaura makutange munoziva imi musina chamuruziva muda kugadziriswa makatendera nemapepa enyu mukakwira mukadzika mukaenda kwamaster of high court zvikashaya basa simba ratakapuwa nehurumende rinongonodzeka kuti who belongs to the land
uramba wakazvibata chero wakanyarara kana nyaya iripo chero wakagona kutaura stereki nyaya isipo haipo manzviriza wechitaura tipedzi tautaura pekuchekwa kominda hanzi ndichidzokeera kumapepa hanzi nevekulenzi paitwa chii chamataura hanzi gp chii asi chaisaitwa pasina sabhuku nevanhu venharaunda kuwitinesa kuzvishuwa nepake simba ratitaura baba vakaitirwa izvozvo baba vakaonekwa focha kuti vanhu venharaunda baba vakaitirwa nani 2016 ndo yakatora munhu wese kana pasina sabhuku naany traditional leader zvinonalifaya zvese 2016 saka ndoda kuziva kuti sabhuku ndo vanofanira kunge varipo plus vanhu venharaunda vanofanira kunge varipo vachiti chokwadi chokwadi ndepake paanongedzera chichi baba vakaitirwa ndozvibva zvaiswa musystem anditi uyu haasi musystem uyu wataura haasi musystem haasi musystem aenzwa aizvatotaura saka sabhuku ndiye vari pano venharaunda havapo ngavachititaurira kuti pakachekerwa baba ivo vakamira sasabhuku ndepapi ndo sabhuku anga uri pere panguva yacho sabhuku ima muri pere panguva yepanemadhumeni ava maitaigona kutora sekuti tombosori tichambokuti hamupo ba hamusi kutoexista timbotina nevana vari vega chete chete nekuti ngoma inongochiti nekuti hamumo muzita hamunataurai pamusoro ichana minda ichigovewa ini nemukoma wangu tichitarisa panzvimbo yake ndakange ndiripo vaitoti ndaakugovera vana vangu munda uyu inini sasabhuku ndichitarisa nemaziso kuti apa mapa nenge naihoratidzi mapa nenge kusvika vana vakwana ndo zvatinoziva. Saka vana vese vari mukati vangani vari mukati this piece of land ine hondo muna Tendai Aido Asha namotokari vari 4 vanozivana here kuti tirimo mukati vana vacho handizive kuti vanozivana here sevanhu vaita imi mazita acho maaona kusabhuku ndakatanyanya kuti ndiri sabhuku wacho isati yaya kuno makambogara nemazita 4 amataura kuti ivi pako ndiapako ndipapo ndipapo avani kugara neni kuti unyatsobata nyaya yacho pairi kutangira handiti uri kuonawo vari kuti sabhuku ndo munin'ina oraiti saka nyaya yacho inenge ine mafeelings isuzi ndabvunza kuti kana muri sabhuku mataura mazita emimi mazita acho mawana kupi vana vacho makava vari kuzivana here vari 4 kuti isusu rimulendi mati havazara isusu zvatiri kuda kuti tizive ndezvekuti sabhuku vaivepo pakanongedzwa kuti Aido ponzi Asha ponzi Tendai ndizvo pozonzi Mordecai asi munopaziva kapa Asha ndeapa izvozvo ndizvozvo asi imimi maive mina nani vamwe vanhu inini ndakange ndina mukoma wangu pezvosiva mukoma vanhu sezvo munoziva nyaya yedu mamba isi itsva ndange ndichingova nevakoma chete vamwe vese vakati hatiuye nemadhumeni handizvinodzinza izvo hazvina basa zvokuti hamunzwana natiuye hatidingakisenyaya isusu zvatiri kufunga isusu kana kuti zvandiri kufunga inini maonero angu panyaya iyi tinosvika manheru kune vamwe vari panzara isusu tiri kufunga kuti imi muchititaurirai kutoya rini tsvagai maresources aiwa vanawo aiwa ndivatyira imhuri yangu yakarongedzwa toya rini zonyatsoitwa nachangamire vakutoya kuti tononesana kuti mimi murapa imi murapa pama muchiti ndo pababa apa muridzi weledhi ndichangamira imi mamupana achine ledhi ndirini because hatichadi kuramba tichitaura ndotenda chinangamiri taida kutaura zvedhiti taida kuti zvimwe zvacho
kuita kunge mimi musingashandi makatiti inini paminda iya yangu semataurira munhu musarime mese mukatitumira masamunzi asi vakabarima saka tikutoro kuti zviri kusenza here zvamune mataurasaka zvitiraureti manje changamirikana yadai makapa judgment iyo yetinzi mana kuzvinzaika changamirika iwe hauzotika zviri kusenza here chero iwe wainofanira kuti uyu akarima masikara mutaurana ndijaji avaka mutaura nesu kunononzi mumbe baba ukairamba totera hatisi kuda kutaura tichiteerera zvamataura hatisi kuda kutaura tichiteerera zvamataura asi chinhu chamataura ndo chatakataura hapana munhu wandisina kunyorera because imi muri kure vakomana vangu kuti tingoti nguva diki teerai kwakati ava vangozvitenderera neuyu vangozvitenderera hapana pataivaonera panhu patiri kutaura nezvapo ndo pawakarima here madhunduro akanzi ndiyedu aya handina kumarima inini ndakarima muyadhi mangu madhunduro airimwa namai vakuru aya haana kurima alright ndo pamakarima imimi vatakatuma makaona sei ndikuda kubvunza kuna mozikai nguva yawakaisa nechekuseri kwepingahouse uchiguma takatarisa kunosi kudai mukati maiti zvekera kupingahouse wangarima here nepesi pawakatema midzi ndakarima saka tazvinzi aiwa kana razouya aichazvionerapo tichangokubvunza same questions ndakarima apa muyadhi mangu pandakaisa waya muyadhi mangu muyadhi mako mevava memba pingahouse nakuna kurima aya madhunduro ese haana kurimwa taimarima makore ese hatina kumarima pandakaona message pane kitchen yangu ini asi ndingobvunza kana paine instruction yachangamiri nekuti musarime imi murimi uchishandisa njere dzako munoziva common sense dzinofevhera nozen ukafunga adangorima ndodai nekuti mende pababa yedu tati land belongs to what zvinokutsitsirira land belongs to isusu matraditional leaders kana pakamboikwanitsira chemusarime rime musarime mnachongera kupala avasuzazvo chipe kendora zveitoka aiwa chipe usikarezwa rita munodzingwa panze vozi hamuna zita hamuna nyaya iri kuzewa ende amai varisa mafeelings avo ebarika aya ende mukuvenga vana vebarika nyaya isekuvenga ngatsvagei nyaya maifanira kunge muri unifier mai muchibatanidza mhuri yenyu nekuti mune ropa rimwe chete ava neropa wamuisira ndivanova muchasira matambudziko amusoda kuti mabatana zvatiri kuda kuita mukanyi ava handiti isusu tatichiti paizuva rekuuya ikoko zvese zvatiri kutaura izvi ndo patichanozviona kuti ava vari kuzviramba kuti hana kurima ndakarima kwangu imi muchiti vakarima saka izvozvo ndo zvatinoda kutivakarima vanotozviziva imi michiti paizuva taurai anopa zuva nesabhuku ireva ndevavava changamire ndopanatopa zuva ravanenge vari furiwo changamire arega kuzouya michangamire unoita basa asina kuuya haana kuuya kana tazosvika ikomo kana vachinyepa munoziva kuti masimudze panapo kuti ichataura chokwadi iwe sabhuku kana zvikauka tiratidzei kuti makafamba nepapinga ninge akapiwa papinga apapo ukanyepa sabhuka utoripofu futi ndochatungamidza pamberi katawo nekuti nyaya idzi jerikumeredza kuti inzwai ndimbopupura zvimwe zvinhu nyaya dzataakutaura nezvadzo land iri kupera manzwisisa land iri kupera munhu osaisa ziso paland ari kuuk ari kupi ari kuona kuti mari dzatikwane kutenga kuna naharare nekunanare munhu wese akuti ndingangotsvaka kuruzevha ndovakadhorobha rako ndovakabhorodho yangu ndoona zvakuitika moyo wato ndine mombe saka tokutika nyaya land ndo hot band ndo
ndo makeke changamire iri kupisa ida kuendwa saka zvatiri kuda kuita ka Sunday handipo, Sunday ndisipo. Chipiri chakadi munhu wese wouya kubasa nekudibva chipiri chakanaka. Chipiri musi chipiri aiwa mangwana eSaturday, Sunday, Monday, Tuesday magona changamire chipiri anobva uya nembeu dzake dzebhinzi nechi achizani chinopedza kuchekera ngopedza kobhanyisa aiwa mvura iri kunaya kana kuisa iyo shumba kana nzou ana uita zvese uya anda zvemagrains anoziya pane dare remusha rakagara avangwari prepared kuita mawitness kuti maiguru dare remusha raitungamirirwa nesabu teererai isusu zvatiri kuita handiti ava ndisabhuku tikati sabhuku ka sabhuku avaweverwana because ava ndi-head of department ndo vanocheya ividhico so kana vacheya vidhico vachauya nevanhu vavo vachanyatsoziva kuti aido apuwa apa uyo apuwa apa ende isusu tikaona futi kuti pese pamuri kuti ipapo iwo unenge uri kuda uku neuku tinotochinja ikoko maplete sadza ari kuya nenhindi mbiri tambira uende saka it's okay. chanakira judgment yachangamire maiona ndichingopetawo semuenzi semuzvi kuti ndinozungurusamona ndaningotaura bhozi ndoziva kuti hapana anoninyaya iripo ndekudaiso judgment ichanopiwa nachangamire paground kumunda ndo highest authority vachapo vasina divi vachipa kuitira kuti mangwana ndo highest authority ndijaji unoona sabhuku anoona kugabhagabha apopo ana $10 ma5 but havanozoti kapa judgment inozonditeera ndinonyura ndinosvibiswa ende tiri kudyara mhodzi yekubatana tiri kudyara mhodzi yekubatana unowirirana nemina wakuru zvelendi zvakomana izvo zvichangozvisiya izvo saka mufamba zvakanaka soko munime chiripedza chii munamato wedu taisaka isu takungoti tiomberane mobuda momirira chikafu chiripo panzaka chatobikwa mai vawe tiomberane isusu ana mukanya tapedza kuti akutoenda isu